chinombotestwa. Amen. Imagine vana veIsrael vachinzi muri kuenda kunyika ine uchine mukaka. Amen. Vakabuda but if I can get up a pin, you're a sass, I don't wait. But in Nasila Guzi Karma, Kunika Shinji, but Pachitung is a Bashtak, Shere says. Amen. Church in around 46. But yes, there's Wakungans are more than 300,000 per crusade. Prophet Emmanuel Makandio Tirkuma Shigo, when you're a student, La Paritan, Nagano Sita Fuani, Samsung, is not charging. Daikara Namai Kuramba. Diga na matiro wana prophet magandio, but in asuro. Yakabeta damu zikodai kwiramu nenzwa nshuya kuno
But chikamu ichocho chakapfuura tapane chimwe chikamu anondoona nhasi anofunga kuti zvazvakadepa endai kwira munhenza $6 chirohwa nejusti chiuya pfuura ichasvika nguva yekuti dzine dziri 12 mota dzichiuya chiperekedza munhu 1 mazotaura kuti vaitombouya nekombi amen do you remember takamboenda ukavhuka nerori ndiri murori nini pasta wei anondoona nhasi haazvitende why inguva zvamuri nhasi vari kunditeera vari pacho ndina rimwe gore vanhu vachazenge vakukukumbirai nhamba chinodai ndangowanawo nhamba dzamaitivi kungoti kutaurona why vanenge vapa neimwe level ndapa ndinosimuka vari kusimukawo haleluya izvi ndiri kuzvitaurira kwete kukudadira but kuti uzvinyore marekodzi ako wazoti wakambozvitaura asi hatina kuzviteerera kwaprofet tb joshua chaiko i remember ndaitaura nemurume anodriva taxi achiti ufunge taimbotobatira vanhu macheya tichiisa mabhaibheri sevhisi yotopera pacheya pasina agarapo vachitaura kuti muri kudadira nzvimbo inoiyi kuchange kwaane nguva yekuti muno mune musingapindiki iye zvino kuti upinde musinagogue church of all nations kwaprofet tb joshua zvinotora kunetsa unomuka na2am na2am uchida kutanga sevhisi ya7 o'clock kunorara pachurch ende unogona kutadza kumupinda wezi uchisvika kunosvika kuine vanhu kana 10,000 vatori kumberi kwavo ndo zvimwe chete pano haleluya vanhu vemuno mumucha ichasvika nguva yekuti vekure ndo vanenge vachivazobatsirwa vacho vemuno makuita ekushuvira kuti dai takaziva panguva yataive nemukanyi ndabasa harisi kumira mwari mwari vakati kuna noa vakangarava vanhu vakaramba kuvaka kuramba kwevanhu hakumise mvura yenguva yanoa kunaye wedha vabvuma kana kuti varamba but pakasvika teme yekuti vakazovhara ngarava mwari vanhu vakaparadzwa nemvura nguva inoiyi hatina kushaya kwekuparidzira kuuya kuno kumhondoro asi ndakauya kwandakanzi namwari ndiuye kuzoinga iwewe gore rino nemakore apfuura yanga iri nguva yei